Kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzira re263 panoba change ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara uite on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapo uchange uchiona manews updates izvinhu zviri kutsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Saka gara wasubscribe, gara walike this video, gara wakamirira amwe manews updates kubva pano padzira re263. Vadikani sekuzwa kwamunozviita ndini ndinoenda kabatanidza manews updates panapa tinoenda kuti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti uwane manews updates akangoti one day pasame video. First update inova first video redu sekuziva kwamunozviita vadikani. Kana uchiri munyowani tobva tazivisana kuti hatirari angouye nenyaya yekuti anongotaura ogumira mukutaura. No, tinenge tine proof yezvinhu zvacho. First update ivideo. Video iyi rabva nepabhinga. Maovhets ekubhinga ari kunzi ari kuchererwa zvibhorani, achaitirwa zvakasiyana siyana ndokuvimbiswa kwavari kuitwa. Toda kuti uone video iroro. Wapedza kuona video, comment section yedu ende usaskipe this video nekuti maupdates haasati apera. Ndine chimwe futi chiri kutsviriridza icho chomanje chiri kupisa munyika yeZimbabwe. Ndatimboonei iri. Saka district level kuno ku district tauya nazvo bazezvo zvebhinga. izi yebhinga Patakanzwa isho yebhinga ndivakamva kuti bhinga vakati muromo umwe vapurezidendi vakati endai nazvo ingezvo ndobva tauya kuno kubhinga bazezvo. saka mudistrict yemuno mubhinga maovheteroni ari muno imaovheteroni alo kuno kubhinga president vakupai 40,000 mukapegwa 40,000 on one veteran fund. mumari yamaovheteroni Nyamuchanga muchikwerekesana pachenyu muchidzora nchimutanoboleka nenye chenu chenu kamubozya haina interest mari. tiwe interest pe Haina interest. tiwe interest isyali Mari pe ndeyekuti munotora mwatola moita huku dzenyu mwachita nkuku zenu modzorera mari. mwabwedeza malirya Ndo interest inodiwa naadvisor ina president. chenji yokupera imali yandikana Zvakare tine chimwe chirongwa balayo mbifuti nchivakatumwa chemaballs ichakusiya zibholani nekuti muovheti wega wega ari kuno wonse muovheteroni mubhinga omwe aumwi ari kuno ulo muno mubhinga takurova nhamo kuseri nekuseri vaenda kuuma kufava kunemba kusule takurova nhamo kuseri nekuseri vari kutandani yakufava muovheti wega wega ari muno muovheti umwe aumwi vari kumupa bhoho. purezidendi vavapa bholi omwe aumwe aiyakwe bholani Zvandiri kutaura izvi ezvari kwamba hakusi kufadza vanhu. tekupotesya vantu kupera pe Inini I am a practical advisor. ava vachiita zichitika Zvakataura ndo zvatinoita izvozvi. zivamba zichitika Saka zvibhorani zviri kuuya. izi bholani zirasika Muchazvidirecta ndimi neutungamiriri hwenyu. iye mutanotondezi ava vambimi vapatreni Makashuwa kuti maovheti edu aona zvibhorani. kuti maovheteroni vajani ezvo. Ine zvakare chimwe chirongwa chandinacho chimwe chivakatumwa chatatu chehousing scheme yemaovheti. chakuyakira maanda maovheteroni Ndambotaura vari vambakale tiri muhofisi umo itwarongi kuti yakubriefing bhinga kuti bhinga tichaita as a special case. vaimba mbamburi ini mwana uyedu usatsova moto And for bhinga endi muri bhinga I am not going to send my mjiba also. tavakotuma umbi pesinyenda avalavo I am not going to send my mjiba also. tavakotuma sinyenda pe avalavo But I will fly myself vanozavo endege every time chose chindi to come and see kuza kuzoomona and make sure that this project is done ikuvona kuti hii projekti yachitika to what is required by the president. muri muvakamba vapurezidendi Because I know Binga vaiziva vabhinga is at the heart of the president. chenjiyo vapurezidendi So iyandaloko I will be coming myself. vanozavo okuno Now I have asked the CEO and the Minister of State vari vakumbira vasiyo havaminister of state that if the advisor can be also given land kuti vaadvaisa saka vajana akusikira avalavo immediately. pawawa I will start tomorrow to build state-of-the-art lodges. vavatarika tinochiunza muyaka mavongo What are we doing? nichi tiri kuchita We are also creating employment here in tiri Binga. kuzyara mirimo mubhinga Nyika! Nyika! Pasine namu. Then I've got also a little surprise. uri chimwi chivati vatupenana chinini For our veterans. vavachitira imawo veterans
we are introducing another thing. bali kubika chimbi chipya As always, buli lyonse as we always do when we are sent. buli mubanga bachita bakaba bali batumwa So each one veteran in Binga here, wonse wo veteran ulomu nomupinga we are going to receive a bicycle mulatambula basikili from the president kuva kuli wa president for free. kwaupera The bicycles are already there. mabasikili mpali kale I've told the Minister of State bamuziwa minister of state to organize with my team kuti bamambe apibayo kuyendawo so that by Monday the bicycles will be here. kuti amuvulo mapambano olabawo We could have come with the bicycles, inga tokazidawo but we failed because of logistics. kambo kamapamba ankuko Today is what? Yeah. Okay, let me say it like this. atendi nkambovu On Monday you should gather here amuvulo niwawo veterans kamuli wano and get your bicycles. aumapeze basikili lyabo So before I close, lisina ndajala as we always do, buli muntu chita okay, lyonse let me say this. ambovu Each province aimi province is province going to receive 500 bicycles izojana 500 mabasikili for the war veterans. amawo veterans Why did we come up with that? kambo eni bakayeyabovu Why did we come up with that? bakaziyeya Because byenezi our war veterans are now old. mawo veterans sibawomena They can't walk long. kuti bende misizo milafu So we have tried ourselves so twakazama lino with our little budget. akamalika twakalaoka nini next update ividhiyo remuvet abuda achitaura zvaari kutaura. Nyaya idzi sekuziva kwamunozvita handidziwedzeredze kana kudzitapudza. Iye mbune munhu wachiona ataura, iye nomene ndiwo waunoona pano pathis YouTube channel. Ndobva ndangonoti aiwa rega ndikuisire vhidhiyo rake iye achitaura ega, nekuti handigoni kuzvitapudza kana kuwedzeredza kuedha angu mashoko. Ndobva ndati aiwa paadai so dai adai so, aiwa paadai so akanganisa dai adai so, handizvigone izvozvo. Ndatione this video. I'm here, ladies and gentlemen, on behalf of war veterans and members of the public, ordinary people. We were quiet whilst all these other noisemakers were trying to be relevant. Guess what? We were busy consulting, just like what we did during the liberation struggle. We were working with the masses. We were working with the chiefs. We were working with mashoko, the spirit mediums. And they've told us that war veterans, you put your garment there, sort it out. That is the challenge they have given us. They say, you have put this garment, you sort it out. And very true, we will definitely sort it out. I'm happy that the nation at large, which are the supplicating victims of this crisis, they have said, we will go with you veterans every step of the way. They have told us in no uncertain circumstances that this time around we must lead the onslaught, that the President of the Republic of Zimbabwe must step down immediately. And we are in agreement. We have reasons which we can explain throughout the night until the following morning. I've mentioned, among other things, he has failed to address corruption, which is the one that affects ordinary citizens, which affects our economy.